ungarape usina mapepa tu ako kamvana kaitaura nezvangu angu handifunga kuti ane makore achirapa. Ini ndakarapa kuMalawi ndikaramba kuMozambique kuna Mozambique kupa kufoni vanagopoto vanokuudza kuti Sekuru Kafera is dangerous, but iye akanakirwa nekutaura. Kutinakirwa kwakaitwa naye nekutaura, ndamuti ndini ndataura nhasi paredio, ndamuti kana ari munhu ngawetionani, kana akazimba ngazimbe nehama dzake dzose. Ini ndimumenya anosiya vana, handidi kutambwa neni, handina chandakamuita. Mapepa aivhunza panyaya yana yeti kokuna ana Ginimbo kwese uko akatadza nekuvhunza. Ndini ndaivagadzira ndikati weya mutore machira iyi. Ana Ginimbi? Yes. Adzikisa ipapo Sekuru? Kuna ana Ginimbo kwese uko. Ndini ndaivagadzira. It's like panyaya mataura yekwa Sekuru Kafera. Sekuru Kafera haisi member yeZinatha. Asi tsamba yavakanyora vachinyorera mhuri yekumusha kwakaitika nhamo ine chidhindo chiripo chakanzi Zinatha Sekuru Kafera. Ati muri kuonaka izvozvo zvitori wrong nekuti havako kuZinatha. Saka muri kureva kuti stembi iripo iyi mune muchirungu toti ndeyefeki, ndeyekunyepera, ndeyefeki. Ko unowana sei chidhindo cheZinatha iwewe usiri member kuZinatha? havana kumboita member here kubva pekutanga imi ndimi organizing secretary zvikazo zvino expire certificates ano expire. Unosubscribe pagore pega pega, pagore pega pega unosubscribe. Inini ndinoda kuramba ndine mutemo wenyika, varoi chaivo ndinogona kubata, asi mutemo wenyika ino haubvumiri. Ndinofanirwa kutyawo zvinhu, asi munhu akauya achitaura chete kuti Sekuru zvinhu zvandinetsa, inini go back to sender. Ukanzwa ndakuti ndaunotsvanga mari inoita 2000 uye nayo pana ndiite go back to sender, munhu hamiri nekuti anenge akukutadzira, anotofa chete. Chabwino nekuti mumwe munhu haazive kuti mangwana zvichandimukira kuti zvichadini. Saka chinhu chinodiwa papa idzidziso yekudzidzisa munhu ari kutsvaka. Isu zvatiri panapa padara tateguru panapa, vanotiwa vamwe vazukuru vanotiwa vakatarisira kuti kunoromba, asi pavanosvika padare odzidzisa tateguru kuti aiwa kuromba kunokanganisa zvakati nezvakati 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 nezvakati. Zvikuru sei pakupedza mhuri nekuteura ropa. Asi chinoda kurombwa chikuru mumusha chisimo mudzimu. Gadzirisai midzimu yenyu, modai ndogona guru remumusha iroro rinoita kuti matambudziko mumusha aite sei apere uyezve muchibatana. Ana makaona zviyezvi ndichiti ndinotumidzira gudo iri ndinorigadzira rowe ndototumidzira aka kanhu aka ka small one kadiki, the small one aka, unaona. Narizai iwewe famba ubude buda uonekwe nevanhu, buda uonekwe, murikuona. Tarisai maoko ungati munhu buda uonekwe nevanhu. Ona zvinhu zvese zvandinoshandisa pamishonga. Saka imimi kana wauya kuno shuwa kana uchiti muri kuenda kwaSekuru Kafera nezvekuromba, uya uchiziva kuti ndiri kunoromba nekuda kwako. Ndadzoka zvakare inini Sokostina, mandiziva kaSekuru. Paya takauya Sekuru tichida kukurukura nenhau yainetsa kumafacebook, kumasocial media kwawanda yaisanganisira vazukuru venyu Edi naShailet. Mukatsanangura zvamakatsanangura ndobva tanobudisa nyaya. Zvino pakazoita imwe mibvunzo yakauya futi iyo yatisimudza seSlai Media Sekuru kuti tiuye pano tirambe tichinyatsodzika nekuti vanhu vachiri nemubvunzo nekuda kwenyaya dzakanangana nedzodzo dzekuromba dzana Edi dzanani. Saka Sekuru tadzoka pano
tine mubvunzo yatinenge tichikurukurawo nemi takanangana neizvozvo sekuru. Mubvunzo wangu wekutanga sekuru wandingada kubvunza ndeyekuti patakapedzisira kutaura paya maitaura kuti ava vashakabvu Edna Charlotte vakauya kuno mukavabatsira kuti zvinhu zvavo zviite, asi dambudziko razoitika rekuti ava viri havana kuzotendeseka pakubhadhara zvavaifanira kubhadhara, ndokuzosangana netsaona zvakaitika mukati kwakasara balance yakasara rega titi 7,500 pa 10,000 mukatiratidza mabhuku tikaona. Saka mubvunzo watinawo sekuru ndokuti saka pari zvino zvakamira sei nebalance iyoyo nemhuri yekwana Edi? Zvino izvi pamusoro iyi inini ndichitaura pamusoro pevazukuru vangu vandairapa pana Edi naCharlotte. Inini ndakada kuti ndiratidze chete hama dzavo kuti vana ava ndaishanda navo, vari vazukuru vangu, varapwa vangu, zvekuti vazobva ndaive ndisingatodi. Ndaida kuti ivo vauye vachiitawo vachindipa mari, tichiramba tichishanda upfumi hwavo kuchipinda. Saka zvakazoitikawo ndizvekuti ivo vakazongoramba vouya vondiratidza voenda, iwe chamwari chiiuyisa mari vakanonoka kuzoiuyisa. Zvakazovawanawo zvakazovawana voga, asi chaakunetsa ndechekuti pane vamwe vanhu vakazvijoinisa. Ini ndakataura nababa vaCharlotte ndichiti aiwa, kana mapedza kuviga vanhu uyai kuno. Uyo hanzvadzidza Edi ndikati kana mapedza kuviga vanhu uyai kuno. Inini chero ivo vakarega kuuya, ini handisina basa nemari, ava vafi vakafi vakarega kuuya ivo, ini handina basa nazvo. Ndamirira kuti tione kuti zvii zvichaitika, right? Inini ndachifanirwa kuenda pamakuva ana Edi naCharlotte, inini ndoga kunosvika ndichitaurira kuti vana ava zvinhu zvisanetsa hama dzavo vose. Saka ndikaona vakangoti zii, vakazongopedza mazuva vakati achiandei, ndakuti kwete handichakwanisi, ina handina basa nemari ndinoita mazuva ose. Plus pane umwe munhu kang'anga wozvako kakabuda pamanje kachiti ine handina maparticulars. Ndakatanga kurapa 1972, ini ndakanzwa kwa 1953, ndaive ndine makore mashoma. Macertificate acho arimo muno, zvirimo zvese zvine malicense akatererwa, zvese zviri pano. Saka ng'anga iyoyo yakataura izvi, ngasimbe, ngandoshinga chaizvo kuona kuti chokwadi anokwanisa kuti andikwanise kutaura nezvangu. Asi akasachenjera akasauya woga kuzondipa ruregerero, ndinorova kubva hama dzake, kubva iye nehama dzake dzinokwana kuita 5 ndo vachazondibhadhara, nekuti akandiburisa paZBC pai achisekuru ukapfera vana mapepa. Ini ndine mapepa, vana Edi iye zvino izvo vari kuronga kuti hama dzacho kana dziri dzakauya dzakatouya vari kuronga kuuya kuno. Handina maagenesti navo varapwa vangu. Saka ini ndikati murapwa nachirapa naye ndoita agenesti naye ndinozova mwanepi. Ini ndinorapa vanhu kana kuEurope ndiri pano kana kupi. Izvozvi ndiri kukumbira kuvanhu anenge akakuvara nekenza, akakuvara makumbo, akadii, ngavauye pano. Vari kuchupwa futi nezvikwambo, zvikwambo zvakatorwa nehama dzavo. Ivo hama, iye munhu wacho ofa, inini ndinokwanisa kutora zvikwambo zviya ndodzosera nekuti kubasa kwangu ndo basa randiri kuita kuno. Inini ndinoda kuramba ndine mutemo wenyika. Varoi chaivo ndinogona kubata, asi mutemo wenyika ino haubvumiri, ndinofanirwa kutyawo zvinhu. Asi munhu akauya achitaura chete kuti sekuru, zvinhu zvandinetsa, inini go back to sender. Ukanzwa ndakuti ndaunotsvanga mari inoita 2,000 uye nayo pana ndiite go back to sender, munhu hamiri nekuti anenge akukutadzira, anotofa chete. Chabwino.
Alright sekuru, tiri kunyatsonzwa kuti muri kupa nhoroondo. Tiri ipapo sekuru, pane nhau yekuti hama ndidzo dzakusara dziita sedzakushushikana. Nekuti ava vaviri ndo vauya pano vari makastoma. Saka vamwe vari kubvunza vari ruzhinji rweZimbabwe kuti saka hama dzinenge dzakuzonetserweiko idzo dzinenge dzisina chadzinoziva. Ndakavapira tisati taviga vanhu vasati vavigwa ndakati uyai kuno tionane titaurirane. Onai zvinhu zvedu izvi zvanga zvine mishonga iyi. Mari ndeyemishonga iyi, haisi mari yavo, imari yemishonga. Vanhu ava vangu vachida kupfuma chete kuti tipfume, hatitore mari mubhengi, hatidii, asi mishonga yedu ndo inoita kuti vanhu vadi vafare kuti vauye kuno. Saka iye zvino hama dzacho chero vakaenda kuchechi, chero vakaenda kupi, tisina kuonana pari kunetsa. Hamusi kudzora tsvimbo sekuru? Vari kufanira kuti vauye? Ngavauye. Kana vakaregedza kuzouya toti vachaenda kwese koko vachiudzwa kunzi haiwa musaende, hazvina zvinoitika. Chii chinogona kuitika kana vakasauya? Haikona uri kuona iye zvino. Hazvichauraya mwana waetika izvi. Hazvichauraya mwana wachairi. Zvanguenda kune vanhu vakabata zvinhu zvavo. Ipapa pane vamwe vakatokanganisa. Vangadai vakangoya nemutemo konhumbi toita sei, kwezvi toita sei. Inini ndingadaenda kwaudza kuti aiwa chiitai so. Inini ndoga ndichisumuka kuenda kumakuva ikwavo kwavakavigwa kunogadzira. Shamwari, ndini ndaikupai mishonga, chiregai kunetseka. Inini nezvinhu zvangu izvi ndatora kwamuri, muri irarame. Saka ivo vakuzoti vachaona nhamo yanaiti, vozoona inini ndikabva futi. Zvinhu zvangu zviyandenge ndova kudi mari yangu ndakuita. Mati mimi mukafa futi? Ini ndikazofa manje. Zvisina kubhadharwa. Vana vangu havakwanisi kutora. Vana vangu vadiki havakwanisi, ini ndinotora zvinhu maravo. Mazvoni? Saka ndo zvandiri kutaura. Ini ndinenge ndichida kuti vanhu kana wauya kuno kuzorapwa, uya wakafara. Usauya uchitya kuti sekuru avai muroi, kwete. Ini ndoda kubatsira vanhu. Izvozvi kenza, chii zvese ndinorapa. Ndinotoramba maronda. Wozoenda kuhospital, ndotinda unotarirwa. Tione kuti zviri kudii, vanoona zvapera. Chabwino. Tinotenda sekuru. Umwe mubvunzo wangu sekuru ndewekuti sekutsanangura kwamuri kundiitira inini Sokostina pari zvino, pavanopinda vanhu ava vachiuya vachitora zvavari kutora, munovatsanangurira here kuti ukasazodai zvichazodai zvikazodai? Zvona izvi hazvitorwe muno mumbage izvi. Alright sekuru. Muri kubanza? Kunoku idepoti chete pamaofisi. Alright. Kana ndakuda kuti iwewe handei kunotora zvinhu zvatinoda zvekuti tiite mari, tinotoenda pamakuva kunondo kunogadzira ikoko. Handigadzire pasina guva remumwe munhu remufi. Ndikati ndigadzire pasina guva remufi, mari haibude. Saka ukaona ndaenda kunokumbira kumakuva kuti shamwari ndibatsirewo munhu aite mari. Makuva akudhara kuma 1931 chechi ndo makuva atinofambira. Saka isi tinonokumbira, hatitore munhu mukuva, asi tinokumbira chete kuti uya undibatsire tiite mari, moita mari. Bluetooth connection yacho sekuru yekuti uyu ane dzinza rake neuyu mupenyu inosangana papi sekuru? Tinokonekta. Kana tiri uko kumakuva iwewe unofanirwa kudzoka kuno. Kubva kwaunoita uko, kana tichitaura chokwadi, mwana wangu ndeuyu watinoenda naye. Asi kubva kwatinoita uko, unofanirwa kumbopedza 2 hours uri pataki, usingazive kuti chii chaitika. Ndenge ndichikupa simba rekuti uwane chi? Ndarama. Uwane ndarama. Saka kumarawe chaiko chaiko tikachita zvokumarawe. Mabhururu edu ezvinyawaya anenge ariko kana 5 kana 6 uchisvika vachikugamuchira kupera. Wakumhoroswa nenyau. Nyau iya ukapedza wakuenda patinoita ndarama. Saka iye zvino ndifuna kuti
vanouya kuno avarege kuti kunge vasingazive kuti ndiri kuenda kupi. Ngavauye vakanangana nekuti ndiri kuenda kwasekuru Kafera kunoitirwa basa. Inini basa rangu ndinoita basa rakawanda pano. Ndinotodeza munhu anenge atizwa nemukadzi achiuya, mukadzi atizwa murume anouya ana makaona zviyezvi, ndichiti ndinotumidzira gudo. Gudo iri ndinorigadzira rowe ndototumidzira aka kanhu aka ka small one kadiki, the small one aka, unaona. Oh, narizai iwewe famba ubude, buda uonekwe ne vanhu, buda uonekwe, buda murukwana, tarizai maoko ngati munhu, buda uonekwe ne vanhu. Ona zvinhu zvese zvandinoshandisa pamishonga. Saka imimi kana wauya kuno shuwa kana uchiti muri kuenda kwasekuru Kafera nezvekuromba, uya uchiziva kuti ndiri kunoromba nekuda kwako, noti kuti watumwa neni. Asi iye zvino mari dzacho dzakushupa kuti vachizodzoka nadzo, iwe upfumi watora kudaro chabwino haachada kubhadhara. Right, sekuru mataura panyaya yepabasa renyu reurombwa iri. Pandakauya pano ndakasangana nemukomana anga ari muno, tikazotaura naye achiti aiwa ndasvikawo kwasekuru ina handisi kuda kuromba, asi ndiri kuda kuti sekuru vandibvisire zvakasiya zvaitwa nana baba. Toti imimi sekuru munhu azotora pano asi akuenda kune mumwe asiri sekuru Kafera achida kubvisirwa uromba, zvenyu zvinobva here nemumwe munhu asiri mimi? Iwewe kana ukaenda kuvanhu vekumalawi vanokwanisa kubvisa, asi iwewe ukaenda kumunhu chete achiti ndinobvisa urombwa, enema urombwa. Kana takuti imimi mazirwa ndamababa venyu vafa, mauya pandiri ndokutaura ende kumanda kumakuva, taenda kumanda tonotaurira variko, kuonai mwana uyu akanga atora zvinhu kuMozambique. Saka isusu kuMozambique uku vanhu vacho havazisiku. Saka inini ndini bururu ndauya ndoda kuti zvinhu zviya zvidzokere. Munotoona pachibuda chimwe chino, kana nyoka kana chinobuda ipapo tisina kumbobata chimwe chino. Saka inini ndinokumbirisa kuti vanoda kuiti izvi ngavagare vafunga ndiri kuitei chabwino. Haikona kungouya kuno tisina kufunga. Uraiti sekuru nharaunda tiri kunyura ndotiri kuinzwa yamuri kutitsanangurira, nekuti vanhu vazhinji vanga vane mibvunzo nokuda kwenhau dzenyu idzi. Pane imwe nyaya yekuti vamwe vari kuti aiwa matare akachena haana ropa, haana zvipuka-puka zvimwe zvatabva kuona apa. Enyu matare tingati matare akachena here? Enangu akachena, handite zveropa. Mukaona iwe wauya kuno wasvika pana wakubvunzwa kuti kumba kwenyu muri vangani, ukaona n'anga ichibvunza kuti kumba kwenyu muri vangani, ari kuda kuuraya umwe munhu anga achizvifambira aiswa naMwari nekuda kwemari yako iwewe yaunozoita, unenge wakusenzesa iye. Inini handiite zveropa, kana ndinoita zvematare chaiwo chaiwo, mazvinzwa. Handidi zveropa. Ini ndinobatsira vanhu vanopona, ndinobatsira vanhu vanonetseka, mapaona. Inini ndinotonetsekawo ndinoenda, asi kana kuri kuchechi shuwa kana muchinamata vasatuke kuti n'anga dzakaipa, vashoma manje vari kunamata zvichokwadi. Dzikisai ipapo sekuru, dzikisai tinzwe. Vashoma vakura ndo vanonamata zvechokwadi, vamwe vose vanouya kuzotora mushonga. Inini ndame ndichiti ndiverenge mazita, ndiverenge mubhuku. Ini handiite zvinhu zvisina mabhuku. Nguva yawasvika pano ndinokunyora, waenda wanodzoka, angave ani, angave muprofita, angave ani, zvinhu zvake zvaanenge achizvidira kuti basa rake rifambe.
iwewe chaona uzotanza manje wame bhaibheri ng'anga dzakaipa chii inini ndirimo manje mung'anga kwe iwe unoziva kuti ina ndiite kuchechi ndinoenda kauchechini Sekuru unaenda kuchechi? Unaenda kuchechi Sekuru? Ndinoenda. Ine zita ere chechi yenyu Sekuru? Ine zita? Ndinoenda kuchechi kuMuslim. Kumuslim? Ndinoenda kuchechi ku St. Mary's neku Enu ndokwandoenda kuchechi. But ndinenge chinonamata kuti ndiwane omwari andikomborere andingatuke basa rangu kandikasvika ndikati Satani isu chisi masatani futi handidaro ndinotosvika ndoti hey basa iri ndinoda kuti rifambe mushe handiri kuuraya munhu asina moto ndona kuti vanhu vanouya kwandiri ndivakomborere vaite mari yavo vaite basa ravo chamwe. Saka Sekuru ava vari kuzoya kuno vakomana ava nevasikana kunyanya kumachechi uku vachitora zvinhu zvakanaka here zvavari kuita vachizononyepera vanhu vachiti simba raMwariwo vachimbopfuura nekuno kuno uku kana asina kubatwa kuti ndo zvaari kuita zvakanakira iye kuti vanhu vawandewo nekuti kuti anamate nemukadzi wake namai vake hakuna asi ari kurasisa ka vanhu achinyepa ake achinyepa kuti simba nderaMwari. Chiri kunetsa ndechekuti vasazonyanya kutuka manje vachituka mubhaibheri votuka isusu havangonamata vanhu vachiwanda kuitira kuti zvifambe zvakanaka. Inini muzukuru pazuva ndinoramba vanhu vakasiyana siyana izvozvi haikona maona ing'anga yanzi yatiza nezvinhu zvevanhu zvese kumacheke yatora zvinhu uku vari kubatsira munhu ari kupenga uya atora mari dzevanhu mafoni atora akuenda nawo iyeyi manje angachida izvo ndikuda ivhure pamba pacho ndoda kumuuraye iye adzoke kudzorera zvinhu zvacho iye anyepera vanhu muda kutopedza naye anoshota. Ini ndinomuuraya handisi kutamba yakumacheke vacho kana vachizvidzwa kana vachikwanisa ngavauye nevhu racho mukauraya raropa radeuka harisi ropa kuganga kuti iwewe wauya uri kundibatsira kuti ndiri kuda kurapwa ndiri kurapa wotuta machira evanhu usiku wotora zvese nemafoni vanhu iye zvino vanhu vakuda kuripa mari yose yaenda saka munhu akadaro tinomuita sei akabatwa anoenda kuchere unotongove kuchera vamuti afe. Inini ndikaendapo munhu 7 days ananga aenda apfuura chaizvo vari kuchema kwachema vanhu kwai tiripo 16 vanhu vanga vakaungana kuti ng'anga yauya kuzopedza zvinhu zvese vawana kusena atuta zvinhu zvese kwaivatisai zvinhu zvenyu mumba muno mafoni chii zvese zvaita but inini nekuziva kwangu mangwana vanofanirwa kuuya pano vakauya pano inini pachangu handiende kuno asi ikoku macheke ndinoda kuenda. Saka dzimwe ng'anga dziri kubira vanhu idzi dziri kuzvinzwa kuti ukangobira munhu akauya kuno munopfudza anopfuura aina handina basa ini haikona muri kuona micheka handipinde museri mechira kuti ndishopera vanhu ndiri muchira ko unenge uchishoperei pinda chaizvo kushopera munhu achikuona plus vari kuita vari kutorerwa mbari vachinzi ndisu vana sekuru kafere kuda kwavo ivo havaite vhidhiyo ko sekuru nditarisei ndikuonei ndione kuti ndimi here sekuru kafere right wandaku kuti tumidzira mari ndingagare nchitumizira munhu mari utumizira mari ndikurape uri ikoko munhu uya haumuzivi opihwa futi adresi yepano kunzi ndakwasekuru kafere inini ndinenge ndisiriye. Tinotenda Sekuru tiri kudzika naye nyaya pane nyaya yamambobata chada kusvika pairi maibata kwekutanga nyaya yemapepa ndo imwe nyaya yanetsa mataura kuno mumwe wakabudawo achitaura kuti imi mapepa enyu haashande chinhu kuzinata kwamuzikanwa takuda kupai mukana kuti mimi Sekuru munyatsotudza chokwadi maringe nemapepa enyu atiri kuona kumadziro ndechokwadi here kana kuti zvakamira sei? Inini rimwe racho rikupi pane rimwe bvunza maini tinomaita tapedza timbokurukura. Inini kutanga kurapa 1972
kubva ipapo kusvika iye zvino ndiri kurapa vanhu. Vakadzi vose vamunoona zvichinzi ndatora vari kubva mundichirapa vanhu. Ina handina time yekuswera njii. Iye muno muZimbabwe ungarape usina mapepa. Ako kamufana kaitaura nezvangu awo handifunga kuti ane makore achirapa. Ini ndakarapa kuMalawi, ndikaramba kuMozambique. Kuna Mozambique kupa kufoni vana Gopoto vanokuudza kuti Sekuru Kavera is dangerous. But iye akanakirwa nekutaura. Kunakirwa kwakaitwa naye nekutaura. Ndamuti ndini ndataura nhasi paredio. Ndamuti kana ari munhu ngawetionani. Kana akasimba ngasimbe nehama dzake dzose. Ini ndimumenya anosiya vana. Handidi kutambwa neni. Handina chandakamuita. Mapepa aivhunza panyaya yana yeti kokuna ana Ginimbo kwese uko akatadza nekuvhunza. Ndini ndaivagadzira ndikati uya mutore Machira iyi. Ana Ginimbi? Yes. Adzikisa ipapo Sekuru? Kuna ana Ginimbo kwese uko. Ndini ndaivagadzira. Vabereki vacho vakati ndikavatumira vakati isu tinoita zvechechi. Right. Nekuda kwokuti chi ine ndiri munhu ka anoziva zvinhu. Handidi kuita magenesi naye. Mwana uyu akairasa. Ndoda kuti aende anondiratidza plus panotonzi paitorwa interview yekunzi paive neumwe aitaura kuti Sekuru Kavera kana kuti vaive tu vose ava vanomwarira shuwa. Sindingachite maseveri anavo. Handina basa navo. Tidzora ichimboka Sekuru. Pane yaJinimba apa mukomana akazongosangana netsaona. Nyatsotizivisa itinzwe. Machira avo aive kuno. Ndikatuma unhu. Chuya mutona Machira. Manzo. Waya mutona Machira wakomana ndinda achishanda navo. Musikana futi achishanda naGinimbo. Akazofama manje. Ndaishanda nawo ndini futi. Inini handina private mukatarisa mumabhuku mangu. Kutora bhuku chete kutarisa zvinhu zvandinonyora. Hazvizvi zvekuti ndinonyora chitsotsi. Undonyora zita rako nevana vako hazvina basa. Imimi sezvo imi muri wokubasa. Shamuri kukanganisa imimi. Inini ndiri kutaura nemi. Ndichitaura nemi. Imi makubva pano musina namba dzangu. Makunotengezera vanhu vaya namba. Vanhu vaya vakubira futi vanhu. All right. Mungu. Vakubira vanhu. Inini vachitamba nezita rangu. Umwe anga ari kuSouth Africa. Sekuru Kavera. Umwe ari kupi? Sekuru Kavera. Izvozvi mazeti vari mubasa rekutsvanga vanhu ivavo. Saka inini ndinoda kuti kana mauya pano Sekuru tipei namba. Ndokupai namba. Netime dzangu dzandakachitaura. Ndo zvakanaka izvo. Kwamukomana Ginimbo Machira aya vakazouya vakatora iri hama dzacho. Vakazouya vakatora Machira awo hama dzacho dzekwaGinimbi. Vakazobvuma kutora Machira. Vakati isu tiri vanhu vechechi. Inini nematauriro atikazoitana maprivate. Ndobva ndaona ndizvechokwadi. Ini ndobva ndagadzira zvinhu zvangu ndoga. Asi maexistence haazopere nekuda kwokuti iwe unenge uchitaura zvisiri. Ini ndinoda bedzi kuti kana tichiitirana zvinhu iye zvino mauya muno taitirana zvinhu ko ndikakudedza kuti uya kuno imhosva iri. Kana usina mari yacho hazvina basa. Handina basa nemari yako. Ini ndinoita mari dzangu ndoko. Ginimbo akaromba asati ane mari rikakuti ndimi makazoita kuti vakaita mari vaya zvakanyanya. Makasangana naye panguva ipi asati ndakaita makore ndinaye. Ini ndina vanhu vamwe vandinoita makore ndinavo. Mazita ekungotaura handikwanise kutaura. Ini ndinotaura zviripo. Kana muchiona ndichitaura zvaGinimbo ndiri kutaura nekuti hama dzacho ndakadzitumira shoko. Munga pane vamwe vandinotaura vakawanda. Zvasaka vamwe vedu vari kuhurumende ndikataura izvozvo unofanira kunzi musataura izvi.
muzadi kokupana uya woga chizoromba kuno munenge muripo kwete kana Major Street chayanga zvikwanise izvo kuti ini ndazungirwa kuti ndanzivana ava vakatora zvinhu pana Major Street anoziva here kuti vanhu vanga vari kuno kwete kwete izvozvi pana vamwe wabva kuburuwai vamwe wabva kupi vauya kuzorumba izvozvi tichi pane yaJinimbi iyoyo machira akanga achida kuti aitwe sei machira ake ataishandisa kana taenda musango machira ose aivepo rekuti tiite zvimwe zvinhu rekutenda rekudii zvese zvinenge zviripo nekuti pane kuti kana takuenda musango makokora nemasupa tinoenda nazvo supa imwe neimwe iri kuita zvinhu zvayo mona izvozvo ndave redi muyana ndisimudzire masumba aiswa abude paTV saka chinhu chaakazokanganisa chii anokanganisa vanhu zvimwe zvinhu kana wakuita pressure maningi muri kuona izvi tarisi zvinhu zvangu zvatinoenda nazvo mbai ndikuzvitora masango musango muya ichi chine basa racho ichi chine basa racho ichi chine basa racho mabasa atinenge taita kuitira kuti iwewe udi tisumuke saka iwewe manje tikazoti taenda ndopo ndobvunza una kana kuti mupurisa iri doro iri pataenda kumaguva waiveko here ndichikubvunza anoramba watora zvinhu zvisiri asisi vangu kuda muri kuda kutora upfumi hwavo kana kuti muri kudii kusisi vako pandaenda navo kumaguva wairegere kuvapi aikona vaitotaura kuti musakudzivana Alright. Aiwa ndazindopanzwisa pamuri kuedza utsanangura. Kuti vanhu vanenge vakuda pfuma yekuti makutorerei pfuma. Asi munhu anga asipoka. Mamune customer yenyu muri musakudzivana. Ukaudza vanhu chete tadi. Zvakaipa. Manje hama dzachona dzimwe dzakumanya. Handei kumapurisa handei kupa. Ainini handirambasa nazvo. Hamutye mapurisa? Handitye mapurisa nekuti kumakuva nepandinenge ndiri unenge uri. Nyoka inonomunhingirikira inonomumonera unenge urikwe unenge usiku izvozvi kuno kwandiri kuno hapasipo pandinoshandira noshandira kunobuda zvinoyera saka ndo zviripo zvemalicense muno mulicense inoonekwa nevekanzo city council inoona basa redu nevezinata ndo vanoona basa redu kuti tinoita basa rakadii rakamira so izvozvo ukarapa usina license ukananga munhu uroi pano vamwe vanouya vachingwara anofira pano ndotonyorera kuti ngaende kumochari nekuti ndine license yekuita zvinhu zvacho muno muZimbabwe vanoti kana ukaenda kuzinata unoswotestwa kuti uchaita izvi nezvizvi nezvizvi imi pamakanonyoresa kuzinata kuti munorapa muchibva hakusisina test yezvino test yaive papepa iro ramuri kuona Central Africa kudhara pavaisa mari kuti vaisa mari pakati unodii iye zvino izvi vari kupa maprofita vafana vechiprofita vomba vamwe vafana vari kuti vanatsika mutando votora mombe dzevanhu dzose hakuna test hakuna chiri kweizvi saka ndaida kungoziva ndevekuti makabvumirwa here nemutemo wezinata wemunomu kuti murombesa inini ndakanyanya mutemo wezinata hakuna zinata inondipa mutemo basa rangu riri kubva kulicense yangu ndo inondipa basa kuti ndiite kana ndatongotora license ndikatora license yekuti ndofanirwa kutora license yemaini iwo waona chaunouya uchiita ini ndakatobvumikwa zvese aitaura akamirira mazinata achiti inhengo yemanagement yekuzinata inotaura kuti zita renyu harisisiko kuzinata anopenga tarisa license iyi verenga iri kubva kuofisi ipi Traditional Medical Practitioners Council, Chapter 2714.
This is to certify that Kafera Amos is a registered practitioner organization licensed to practice under the Traditional Medical Practitioners Council as RTH granted subject to the provision of the Traditional Medical Practitioners Act 2714 of 1996. The license shall be valid until December 31st December 2024. Chidindo chakati 1 January 2024 TMPC Zimbabwe, Traditional Medical Practitioners Council of Zimbabwe. Chakasainwa na chairperson of board. Iri ndere TMPC handiti. Kore Zinata razvino. Zinata ipa hakusina Zinata. Hakusina Zinata. Zinata yakatopera, Zinata yanga iri uku. Yanga iri uku. Imwe kambani isu takachinja tikapinda uku. Iyi yedu chaiyo iri pakarika mu. Oskama uku. Kwete kuna Cameroon. Mukafuana iko kuna na jeni vanokuza iko. Tisu vakuru vechi. Ndiyo iyi irimu. Imwe ya kutsanga. Pane imwe yakavurwa iya zvino. Zinata yakakloswa, yakapera. Hakusina Zinata. Zinata isu taivene mukuru wedu wokuzinata. Uyo wokuzofa uyo wokuningi. Chafundura. Chavunduka. Iyo ndiyo yakasainwa na chavunduka. Zvakatopera. Kamani yakamvara tikapinda kune iyi. Saka iye zvino kana achinditi license. Aruna kuti ndinoipinda, ndinotola license kumba wa mai vake. Zviitike. Handitore license, malicense hatina iri ndori kuenda kunze kwenyika. Kana nchienda kumarawo ndoenda naro. Kana nchienda kupi. Kana mamunonzo wachinzi babatwa uroi. Ndo license yake. Iyo hii. Hakuna imwe license. Hameno ku license yake hakuna hii. Kuzinata kusina kambadi Zinata. Pane pamwere pamuri kumbona mapepe Zinata imindi munofamba. Pane ariko avaruka akaburitswa nemunhu angari nhengo yekuzinata anonzi Secretary General. Aiwa ini ndakabva kudhara ikoko. Alright. Handisi siku. Ini ndinoda kutoronga yangu kambani. Yekurapa. Inenge chipa license so. Yes, inotovene license chaiwo. Zvinongoitika. Aikona muri kuona here zvino. Aiwa chigadzika yenyu pasi taruona here. Mariona. Maritora here. Taritora. Mariona. Taritora here. Raverengwa nemusikana. Muri yeZimbabwe yazvinzwa. Wanga uchitaura nenyaya mama tiri kutaura nenyaya list yamama bvunzwa naSokostina wenyu. Kuti list revanhu patakaipa makati pane list revanhu vasiri kuuya kuno vachiita zvavanofanira kuita zvamakawirirana. Saka tiri kubvunza kuti tichange tichiona here vanhu vachidona. Ini yezvino handina vanhu vandinonyanya kuti chi. Ivo vamwe vanhu vakaona izvika vakutanga kuuya kuzobhadhara mari dzavo. Vachimhanya voga. Vamwe vanga vachiita zvisina basa. Takatya chete. Monzo. Saka izvi isu tinongokumbira kuti iye zvino tinoda kungoramba tichishanda tose. Asi munhu ukatora chinhu chemunhu ukasamudzorera kubasa kwangu ndinogadzira. Handimiri. Nekuti iye zvino aikona munoona pane kuteka mota pamhepo. Honzi ndikutengesera mota. Mota ya munhu uya anenge awana mari yacho achishupika. Umwe anenge aenda kunotsvanga huni, umwe anenge anotsvanga chii achinetseka. Vanhu uya otorerwa mari 3000 kunze kwenyika. Yonzi mota iri kuuya izvozvo. Nguva adzima foni. Izvo manje mukauya kuno. Ina handinyengetere. Handina basa nazvo. Munhu anodona chete. Anodona handina basa nazvo nekuti taritaika. Mari aiwana achishupika achichema. Mari asisina. Motokari angaudza hama dzake kuti ndakarima vodka. Ndakuitawo mari yangu nditenge mota yangu kunze kwenyika. Vodka yaendera mahara. Saka vanhu vakadaro ndikavasiye sei? Havasari. Inini izvozvi ndichaenda kukansela yekuzinata iye. Ndoda kunoona mukuru wacho. Kuti iwewe zvoita handisisiko. Ndiri kurapa ndiri muZimbabwe ipi kunze kweZimbabwe yedu. Ndikadai ndisina kusunga. Ndinoita zvinhu zvakawanda.
uraichaiwo ndinokunanga ndichitora zvinhu zvacho kuoraiti ndingadai ndisina kusungwa here. Ndozvandinotaurira vanhu vari opposite nekuda kwokuti vanoopposaini manje gore rapera sekuru varwara sekuru kafera vagwara vakuenda kumaravo vati uyai nezvinhu zvako handina kunge ndakadaro. Vanoshupa vanhu vemuno muZimbabwe havasi kuziva mabasa edu kuti akasiyana siyana. Mabhazi akawanda, umwe nemumwe ane kambani yake, umwe nemumwe ane kambani yake. Avarumbidze kana vari veZinatha ngavarumbidze basa ratinoita. Kana usina zvese unotaura kuti ina handina utouya tichikupawo. Inini vanhu vandinonyanya kurespect, vandinorumbidza, vandinoziva ini. Munoona vana mbuya Chiorwa vanhu vanoshanda nesu zvokuti ivo vakaona zvisingagoneki vanotumidzira vanhu. Inini ndikaona zvandisingagoni ndovatumidzira kureva kuti chi tiri kukwanisa basa. Haikona kuti n'anga ndoyewo ndioposa. Dai ari muprofita akandioposa zviri nani. Zvino n'anga n'anga ina handifari shuwa ngaatogara pasi. Kana nejenerari wacho kuti ndiye jenerari akati handisi kurapa ndiri kuenda kuofisi kwake chabwino. Tatenda sekuru. Pane mumwe mubvunzo watoda kubvunza pavanhu vanouya kuno makastoma. Kunomboyo here vaimbi kunyanya vatambi vebhora nekuti tinoona kubhora uku oneke pachingonzi uyu usapinde muground panozoiswa mushonga. Hatida kumboti kuti jekeserei baba kuti vanouya here kunoko. Munoona zvinoitika pabhora. Bhora vakuru vebhora vapinde mudzin'anga. Munhu vanouya pano vanhu vanonotamba bhora. Anoti ndinoda kuti kuramba ndiri kubhora ndichigowesa ndichidi ndovandouya. Vana bhora vemagitare vaya vemagitare vanotoimbawo vachitukiridzira. Munoona chinodiwa kutanga mishonga yekuti vanhu vaungane chete. Zvimwe zvese hatingazvitaurika hazvichabude mozondudza tisimba kamera nekuti umwe nemumwe ane kambani yake. Umwe ane kambani yake chamwini. Aiwa, tinotenda sekuru. Ndofunga tinoda kuti mutaure mashoko ekupedzisira. Ndofunga takurukura zvose mibvunzo yanga ine vanhu kunze uku. Inini ndakati handite zvemakuhwa sekuru. Ndoda kuti vanhu vazvinzwire muchitaura mega. Inini kuruzhinji rwevanhu ine ndiri kukumbira kuti vanhu vese vari muno muZimbabwe please chekutanga vari kuba nezita rangu aiwa ngavaise uku. Ini ndinoda kuti ruzhinji rweZimbabwe ruye kuno tichirapa tichiita zvese zvana runyoka chero ukaiswa kwakadii ndinobvisa ini ndinouradzira. Zvikwambo chero ukaiswa chakadii ndinobvisa ini ndinochigadzira. Saka ini ndinokumbira kwamuri vanhu inini iye zvinezvi ndiri pamusoro pekuramba nchiita zvinhu zvangu. Saka imimi rambaiwo tevedzeraiwo zvandinoita musaopose. Kana uchida zvinhu zvokuti uite basa rako rakasimba uya utore ndiri puno chamwino. Tinotenda sekuru. Ndine mubvunzo wekupedzisira tachibude chipedza edu. Taona mota dzakawanda panze apo ende makambonditsanangura kuti mimi mune mota dzinokwana kuita idzo 65 ndizvo. Idzi mota dzinouya nekuti munenge matenga nemari yenyu kana kuti ivo makastoma vanozongosiya mota. Kwete izvo ndinotenga nemari ndine maagreements of sale. Handidi kuti kastoma isiye mota pano. Anozoti ndakapa sekuru kamvera mota ndakadi kwete. Ini ndinoda kuti vanouya pano ini ndichiita zvinhu zvangu. Chandinotengera mota vana vangu vakawanda, vakadzi vangu vakawanda. Saka ini ndinotenga mota ndikapawo mai ava nevana vavo vakaiuraya tizvangu ndapedza. Mota dzose idzi handitenge nekupiwa nevanhu. Izvo zvizvi kuwange ndinotoenda mota dzangu dzakamira ikoko kuRiverside uko kwandinogara kwaChinanga kune mota dzangu dzakamira ikoko nekuti ndinotengera mhuri kuti inake. Izvozvi matrakita ndine tu. Asi kana ndaona shamwari yangu ichinetseka kuti haina chekurimira ndomuti tenga dizeri tikurimira zvapera.
zvimwe takumbosekawo hedu sekuru zvino mune vakadzi vakawanda kudai tikuziva kuti mune mwana ngaavhare nzeve zvake munovakwanisa here madzimai aya kuagutsa pabonde nai sekuru? Aiwa, vakadzi ava ndivanguka. Iye zvino izvi ndine vamwana vachanzi machembera kaa muchakwanise inini vakadzi vangu ndinavo pano chaipo vadiki aikona vakuru. Pane zuva zora ndichakudedzai nepati yandiri kuda kuita. Muchaona vakadzi vangu vakasiyana siyana nevana vakasiyana siyana. Vamwe vana vangu vari kuIndia, vamwe vari kuEurope, vamwe vari kumuzitima, mumwe vari muningi mumapoti vavari kusenzera vana vangu, vamwe vave kuArmy vana vangu. Saka inini semunhu akangosenza basa rimwe chete, handina basa randakaita ndakasenza kuArmy chete. Saka vana vangu vanongoinda kuArmy vachinosenzawo nevazukuru ndichipinzisa kuti vaende kubasa. Ndatenda. Tinotenda sekuru. Tiri kuuya kupati. Tiri kuuya kupati tichiona muchipemberera muchaona pati. Haikwana makaona bridge randakaita kwaChinhanga. Alright. Ndini ndakagadzirisa bridge. Ndikadedza vanhu vose ndikauraya mombe 2. Vanhu vakatya. Vakafara. Hatina basa nekuti opposition ichi kana tave nemutambo munongoya mose tichidya tiri pamwe chete. Asi inini zvinhu zvangu zvese zviri kubva muZANU-PF. Ndo mandiri chaimo chaimo muZANU-PF. Kana muroora akauya pano anotomufana kwangunzi wona kapati yedu iyi otongoti vanoodza vana mai vako kuti ndakazopinzwa kuZANU-PF baba vaya vaite zvakanaka. Inini ndinongoti ukapinda pano watopinda ZANU-PF, kamwana kapinda ZANU-PF kuitira kuti ndichengeteke. Ropa renyu ropa rangu rose riri kuZANU-PF nekuti vamwe vangu vakabva ndakatarisa. Saka ndo zvandiri muno, hakuna imwe pati yandinoningirika. Mukadzi wangu mukuru muovheti. Alright. Vana vake vose mayuthi vakaenda kubrigade vakadii, vamwe vakaenda kuchisocha. Saka ndatenda ndiri muno muZimbabwe chamwino. Sekuru taurai namba dzenyu imimi vanhu vachinyatsoa. Namba dzangu inini dziri kuti 772 859 401. 772 859 401. Facebook iri kukanganisa. Vanobvumira kuti munhu aiswe izvozvo mukatarisa paFacebook ndiripo 10 vana sekuru kafira. Imwe namba yangu ndiye WhatsApp. Ndo inogara namai nini. Ndinotokupai kuti muinyore. Chabwe. Aiwa. Tinotenda sekuru masvita nenguva yenyu yamatenda kuti taure tese.